Hello. Yes, ndini msikana anditi bank manager wapadhuze. Okay, can you hand him the phone? Alright. How are you, Mr. Mtasa? Yes, ndiwatsunga. Alright, ameno msikana ndianga kudza problem yangu baba. I'm facing challenges necard rangu ka. Yes baba, I'm facing challenges necard rangu. Ndiri kuti ndikapinda mumashopu kana pama ATMs card rangu rikurutswa. Baba zvekuti handichanzwisise manje kuti zvii zvakuitika because isu tiri maweBank card akabva kuhora manje apa. Yes father, saka inini ndakandiri kuda kuti mutibatsire kuti neruzivo rwokuti zvinomboitika here baba, chingava chii chiri kukonzeresa kuti zvinhu zvidaro. Yes, ndakaritarisa baba, kadhi harina kutota, harina mvura, harina kutsemuka because this has been going on for the past 1 week now. Ya zvitotondishamisa isho wangu kuti chii chakuitika. Alright, pari panyaya dzekupa munhu last week ndine ndakambopa akati angapotsarira but akaridzosera mune zvakanaka. Then inini wacho manje ndakabva ndadecide kuti no, kuti kuzoitira kuti pamwe next time ndichazopa munhu akazorasa card rangu. Saka ndakazodecide ndiri mutown ndikati rega ndirilaminatise. Ndakarilaminatisa 3 times pamubviti paya. Mambo muchipo here? Hello mambo. Hey, kutokata kawo.